madota chimera chamati chikuye chakunya zvedu tichotitodzi vari pasi chekutanga kuti mukwanise kutitarira kutiringa kutiperekedza kutifudza hapana patinoramba tisadza matumbu tiri tega semhere asi tinoziva kuti kune kwakabviwa uye kune kunoenda ndoti machembere machangamire madzitateguru magombwe masvikiro nemhondoro nemimose madzisahwira pakakomba mutivi mana ndinoisa zvanza nokuti ndo pakabva chiremerera chokuti dare kuti heroka vari mumapako vari mumaninga vari muhova dzemvura vari muzvisipiti nevari mumakungu tinoisa zvanza tiri ngatichipemberaka tiri pamwe chete toti hewo mupete uyu ugoni kupedzwa nemumwe kana vaviri asi watoda mukomberana Makadi yambo. Tinosimba. Makadi ko mukoma tapfumanei. Tipo istanonoka ka. Amuna uzonyanya. Hatina uzonyanya. Manga mava pedo. Anditika. Ndutona izwa apa sisi. Ndafarisa nasi. Anditika. Andingati ndafarisa. Sinanga ndichipemberera. Kuti vakuru tikavapa mupeta. Neni ndinoita mufaro wakapfurikidza. Izvozvo. Nokuti mufaro wangu wese ndinopa kumadzitateguru. Saka ndati aiwa regai ndiratidze kuti vakauya ndichivada neniwo ndinovada. Painorira ngoma handisi mbwende ndinodzana kana panoshauhwa handisi mbwende ndinodavira nokuti repasi chigare rakandikoshera kuti tikwanise kumisikidza makati aya atizvigoni tiri tega tiri mwere asi nokuda kwaivo vatungamira zviri kuyevedza zvichidadisa muchiona mipete yakadai zvoreva pane matare anenge averengwa anenge akutorumbidzwa nokuti vakatadza kugashira furo ratiri kuona iri rokupembera hariwanikwe mufaro watina wamazwi aenda emawana akazara saka ndinoti aiwa madzitateguru makatikoshera hamunyadzisi asi munopindura takatanga huri rukweza tichiti nhandi zvino huchamera here tibva taona hubuda tagwarira paguyo ndokuchikuru ngachikanga kati ndopatangira hondo yacho vakati bodoshi kana wandidana ini ndinodavira kana wandipira ndichapindura vakabva vadavira zvavo ri nyika dzino rakatanga zvaro kupunyaira zvishoma nezvishoma kusvikira rasvika pariri nhasi ndichingoti aiwa era basa madzisahwira ngatikomberane tabaya nhoro nhasi saka inoda kubatsirwana kungaa kuvhiya pamwe chete nekudya ndinotenda ambuya tichitarisa madora ane kune mhando dzewawa here kuti uyu wawa ndewei uyu wawa ndewei uyu wawa ndewei takatarisa wawa uri kunwiwa pazuva ranhasi ongo
iyo hari muri kuona iri kunyanya kupembera ndiyo yevadzimu vedu azvireve kunde vangu chete asi vedu tese ndosaka yakakura muchiona yemadzisawira ratovagama vari kungozvutidzana nonga muri kuona kuti rudo rwacho rwakakura anzi rudo runotangira mudoro ndiri kuona mukombe uri kushanda ndeumwe kuratidza kuti muri ndeimwe chete zvekare asi chakatisunganidza ndivo vakuru vakaenda kare tiri tega pamwe taimarana touya apa pachikari chine masvusvu ichi ndeyemachembere uku vana sekuru vangona kuhwiranako asi toziva machembere anzonyimwa tine chavo chikari chemasvusvu vanotsengerawo mavende iwayo ndiro machembere munoita muchimwa hwawa hwenyu handiti wawa une nguva yaunobikwa here kuti takatarisa gore toziva kuti rinogona rine kana mwakamina pane nguva here inonzi iyi haitwe zvehwawa idzi ndiodzo nguva dzinofanira kunge dzichingobikwa hwawa yevadzimu pane mwedzi watinotogara takaziva kuti hatifarisi nyange zvikanzi kwaitei hatigoni kubata zvikanga kana kubata chimera vamwe nemafembo chavo vanorongedza nokuti idare rinenge ratoro vanombonozororawo mwedzi waNovemba nditaure kuti mese munozvinzwisisa asi zvinotanga pakati paOctober totorongedza matare todzoka zvekare muchiona mavava akasiyana kune mamwe kungoti ndinotenda raramo koita mamwe ekusuma kuti ndakuda kupinda musango koita mamwe zvekare ekuti udangoti ngatipembere nokuti makandikoshera koita vamwe ndiri kudena vari mumafudzi ndinoziva vakaona mupeta unonhuhwira vanosvika koita pamwe poti ndiri kukashira tateguru andingambovachagirira risingasiti rakakurungwa nanini kuti vazvione kuti ndinotadza sindine shungu ndinovakadzikira makate iwaya ndiwo achaisiva handina kushora zvinotsvagwa kana zvinotengwa bora asi mwere yega yega inoyaruka nhano nenhano inotozosvika nguva yekuti unoti aiwa ini zvekutenga ndichipa vekwangu handidi kuita pampo kuti unoti inzira yekuvavarira nokuti handisi kuziva kwandiri kupa nekwandiri kuenda ndovachagira uchigaba chiya ndovagadzikira kuita mamwe ekutenda zvaunenge wapiwa ane mhando dzakasiyana kuburikidza kuti unodei nokuti kune umwe wekuti ndapinda musango ndabaya nhoro ndinotodzokera nonoti vashavi basa riya ramabata rasvika ndokufadzaivo kane mupeta kuti mumwe nevari musango pandinongoti gogogoyi musango ndona sango rese rakandimirira nokuti ndikapiwa chananga ndichikumbira ndikatenda vanoziva kuti zvasvika ndiro muchembere vamwe mazukuru ambuya vanogona kuti hanzi ndakafamba ndakanzi inini unofanira kubikirwa doro pakubikirwa doro apa rinenge riri doro rechii rinenge riri doro rekungoti zvinhu zvako zvingotambanuka kana kuti idoro rekunzi uri kunzi uda kubikirwa doro nekuti uda kupoterwa nemudodo ndatanga nongedzera doro ndopaunobvunzazve asi chandinoziva kufamba kwevadzimu vedu vanotanga kuzevezera kuno ndikotadza kunzwisisa vagonosevezera kuna sawira saka zvakuenda newe kuti wanzi nderei unobvunzazve kuti ndoda kutekedza ripi rakamirirei ndichiwaneiko
Zvokwadi. iyo saka ndiwo mafambiro zvinozoita. Unobvunza zvinonzi kupinda mudare hausi muchitokisi, unotova nekodzero yokunzwisisa matare nokuti unenge uri mhere nenguva yazopanga mazano kuvakuru. Tinoziva kuti isusu vazukuru venyu ambuya tave chimanje manje. Zvinogona here kuti ndinotenga hwechirungu kana masupaya ndongosweisawo muchikari kana mukapu kutanga kutoita chivanhu, kana kuti zvinotisiyanei neriri rinobikwa kana taakuita panyaya dzekuturira kwakadzimu. Ndo pandareva ndikati mupwere anokura zvishoma nezvishoma. Unogona kuti wega une shungu yokuti ubike asi hauna ruzivo. Ndinotsvaga chandinacho iwaya yekutenga, ndodira nondidzidzisei vandite zvinoita vamwe. Unovakumbira ndoita sei uku kudena dangonosuma kana vanhu zvavanoda pane kutaura kwavo kwavanoita, asi unotorishandisa ndiro rinenge riripo semanwira tinongoriita tine nyota. Hapana patinozotanga kutsvaka kuti chikanga chiri kwani. Zvorawanikwa panguva iyoyo. Nongoti awa ndo zvawanikwa musango nhasi ndabata mhashu. Ndiro muchembere. Asi harangai ndikanonda ndine mhashu momwe. Wajaira kuona nhoro. Zvokwadi. Unofamba nezviripo. Mangwana zvinonaka. Zvinosvika zvekare. Tinonzwa vakawanda vachiti zvedoro munogona kuita zvenyu, inini ndinonamata. Kana muchiita zvematare emumusha zvinotadzisei vazukuru kunamata kana kuti abatana nevamwe achiti inini ndakunamata? Uye kana maakupira kuvadzimi uku munotaura here muchiti ini ndini ndakamirira vazukuru asi Robert akunamata, musamuise munyaya idzi? Ndinoti bodo paunongotanga kuti aiwa ndauya zvena isinyoro vatotarira tsinza. Ndinoti nemupwere nhinga akaoma musoro ndiye munokurukura naye akwanise kuwa mahwenyu. Zimu rinoda unonyengetera, unopira, nonguti mwana wese anokudai. Asi isu pachedu senyama tisu tinosarudzana, tisu tinovengana. Vadzimu havane rudo sokukoka kwavaita mitupo yakasiyana, ndo rudo rwavainahwo kumwere dzavo. Vanogona kutanga kutovhurira iwe wakaoma musoro wachi ari kufamba achipira achingotambura. Kune vazukuru ambuya vari kunze vanogona kunge vaine matare ekubikirwa hwawa, zvichida vafamba vakanzwa kuti aiwa unofanira kumboitawo chikaranga chinosanganisira kudirirwa hwawa pasi. Munhu yaanenge ari kunze kwenyika kuti afambe nekuuya kuti dare iri riitwe zvinogona kunge zvichimusungira kana kumuparadzira pfuma kana kuti zvinenge zvichida pfuma yakawanda. Munogona here ambuya kuitira muzukuru dare rakaita sei ramuri kuita pazuva ranhasi, iye asipo ari mhiri asi muchiita dare remidzimu yekwake? Matare iwayo anoitwa. Chinoita kuti nditaure kuti anoitwa kana zvaoma vari kure kure kwavari vanoti imi muri kuri kuvhute ndidirirewo fodya pasi kuno zvino hazvina kundimirira zvakanaka. Vanobva vadavira. Kunyangwe dore tinoridira pasi kuti ndimi makatungamira kuti ave kwaari. Ndimi zvekare vataa kutodirira pasi kuti munonyorovedza kwaari nokuti ndo vakaperekedza.
nyika mukanza vanosvika ndizvozvo Varidzini nokuti vanosvika kwavakaenda kwese. uku hatisi kuti kwakakura zvakadini ndiro kakunogarwa makore mangani kuti usvike ndiro hazvitadzise kuti vadavire iwe nokuti kune vamwe vakaenda nenzira isina kufanira asi vachitsvaga kushava hapana paanofira musango mwana iyeye nokuti ari kure nokuti pandinorava mwana vangu ndiye wandinotanga kuti poshi kune ari mhiri uya ndiro muchembere ava ndinotozotaura nezvavo ndapedza ari mhiri kuudza mwana upedzisira manjuzu taakumanjuzu anobikirwa doro se rakaunganirwa pazuva ranhasi panotiremei pakuti manjuzu ataiziva kare akatora munhu kadati nzvimbo ikanetsa nokuyera paikurungwa zvikanga musango dziva ronokumbirirwa kana chiri chitubu kana chisipiti kana riri gomo raikumbirirwa ndizvozvo muchembere asi mazuva ano zvinonetsa kuwana vanhu vari kusanganisa panotinetsei ipapo ndogona tozoti ndakushoropodza ibodo asi ndati panonetsa vanoda munhu asi chandinoziva mudzimu unoya pane ngoma acho munoti vana manjuzu ava vanotodawo ngoma vanotofamba pakuhwa nemudzimu ndiro hakuna manjuzu anotanga kusvika chishava ngai pane ngoma chinotanga kujova idzimu raringa ruchikumbira kakuti nhaimi vari muhova dzemvura mwere ndeyangu asi inoda kushamba ndiro kuti ishambidzike zvokwadi ioneke ipenyewo vekwako ndivanenge vari parutivi nzira saka akava manjuzu asina anozodzoredzera unonzi chero zvawada musha usina mutemo nokuti varidzi vemusha vanouya vachiti kuna sahwira wandakachiva kwandaiva iko asi chaka ndimuchive anoshava ndiro chakaita ndimuchive anoti kana tikachema kuti aiwa musha wazara marara kune mhepo inouya yokumba yoinda nazvo ndiro vanotanga vatauro chakaita kuti vamukoke chinyiko tinombona mbuya mhuri dzichibatana matemo zvichinzi tiri kuona kana kuti tiri kunzwa kuti Robert ari kubika doro kumusha ratisiri kunzwisisa pane doro here rakaita seriri ringabikwe richida kuumba chakaipa kana kuti doro rese rinobikwa pamusha rine tsanangudzo zvagara hazvinzwisisiki ndikakuti iwe handitinopira onoti ine handizvigoni kana sekuru vakafa vasina mbozvipedza hazviperi ndiro muchembere iroro ndinoita sendakurumurai asi handina asi waramba hapana pandinofanira kuda kwemwoyo wako mukukutu ndiro ndinotokuda nemwoyo wako wakaoma chokwadi nekuti chivanhu ichi zvisionekwi zvakaitwa nevakaenda kare vari mugwara ndo vakuzviteedzera ndiroro chairo nekuda kwedare riripo ongo nhungamiri kana iri mugwara inongoisa zviri mugwara ndiroro kana ndafunga kuita chisicho hapana pandinochikokera mumusha iwe watidoro urizivi wasoriziva sei waudzwa nani zvokwadi anzi ngauye ega indatuma chizukuru ndo basa ravozvo matamaushayiwa ndonzi ndiuye ndega sei chizukuru chiriro basa rokuti chinomhanya-mhanya kana pakuitwa matara akada zvokwadi pamwe pacho muri kuzviomesera iwe uri nani une nharo komwana wako achadiko achaziveiko ndozvotinetsa nhasi
tinofamba mumasango, tinopira tichiedza nokuti hatina vakatiumbidzira mhaka pane vakaita nharo panguva yatifanira kuti tizive. Chirega kuomesera chawakabereka, nokuti chero nguva unooneka unoenda asi unosara wamusiyira nhamo, nokuti kubvira nauye mafuko isiyo kubuda uchigaudza bodo. Kune mamwe mafuko akangomira kuti tiri kuchengetedza dzinza redu nokuti rine dzimu. Mhaka yanetsa hanzi dzimu ngakuve kupanda matare. Kunyangwe pasina anogaudza, tinotoenda nemafuko etu maiso marongedza pakafanira. Tinotonovati mamuka seiko vakuru, tiniro teuya naro kuti mutitarire, kuti mutiringe. Tarirai mhere dzachina pane zvadzakamirira. Saka pamwe pacho nzwisisai, wangu mariona fuko nzwisisa kuti ndakamirireko mumusha. Anzani herecho wazive here kuti yakamirirei, iri kukushavirewo uri kushoropodza. Wachakaita rine penga achitambura anotouya kotamazve kwauri kuti chindipangurira. Utanga wadzukudza musoro ubva wavaudza kuti iwe zvemashavi ndo zvakupa nhamo. Ndopindura kuti shavi harina kundipa nhamo ramunongoti shavi kana kuti dzimu racho. Ndakavhurira iwe kuti ugarike. Mudzimu unogara panana mushoriwa, pakamhuhwa, pakasohwa, pakashoropodzwa. Zvitambirei sokuuya kwazvaita, ndiyo nzira. Uchiona mavave akadai, vazhinji vachashoropodza, asi hauzivi kuti idare pane zvarakamirira. Washoropodza wagona, asi hauna chawagona. Pamwe pacho ndinozvitsvagira mhaka kana ngozi andisingagone kuripa, kana yandisingazivi ndonoiturira kuna. Panoitwa chikaranga kana kuti panonwiwa doro rechivanhiri pachiitwa mabira, tinowanzona zvakare pachiurayiwa mombe kana mbudzi. Dzimwe dzenguva tinogona kuzonzwa kuti kana kuti munhu anopoterwa uye aenda kunonwa ropa kana kuti vanoti musiya. Chirevo chacho ndechekuti chii? Zvakajeka. Handi mombe haingotorwa tema nedemo, inotopiwa, yosungwa, yoturiwa mawe, yototambira. Zvinosiyana. Mimwe midzimu inonwa ropa, ikototadza kudya kana nhindi imwe yangomwa ropa. Mumoti bodo ndinoda chiropa, votomira vakadaro. Mumoti aiwa bodozve chete ndikurerei mombe ndati mufare, chandinoda muswe chete ndoda kupuma mhepo dzemumusha. Moti ndoda nyanga, ndoda kuti ive nheko yangu. Moti chete ndikureirei ndoda dehwe chete. Ndizvozvo ndonzira yevasharukwa vakaenda kare. Saka kufamba kwazvo chimwe nechimwe zvakusiyana sokurondedzera kwandaita kuti vanouya vachidei. Mumwe unoti handigoni kuti ndipande ndisiri pachitehwe. Nhano nenhano muchembere. Saka kufamba kwazvo zvakuburikidza nevanenge vachituruka. Vemhuri vanogona kufamba voona kuti Robert ane matambudziko ari kusangana nawo mukati meupenyu hwake, zvinhu zvake hazvisi kutambanuka. Vofamba vonzwa kuti aiwa uyu munofanira kumubikira doro. Sekutaura kwamaita Robert uyu anenge aine nharo, zvinogona kuita here kuti vedzinza vomuitira chikaranga ichocho iye asipo? Ari anopotewa. Eve. Ndio nzira yakachekazve. Hanzi mwana anenge ari dande kure ndemufunga ndichiziva kuti
taurai ndiye anogara ndoti vakuruzvi hakuna mwana unopumuka seshiri ranyudzinza ndimi kunoziva pariri Ndiro muchembere. tarirai tafira nyika wanetsa Kuisa handizivi zaga. kuti aripi Toisa ari kubateiko maoko. ndava nechishuvo chokuti Kuza vadzimu. adzoke Vari kumafudze kwedu. ari kwari anotinwa hazvine kuti ane makwati kana kuti haana nzira yake inenge yakajeka Ndiro. anotakurwa kusvikasvika pamusha Ndiro muchembere. imi musanetseka nokutsvaga nharembozha idzi kana zvaoma kune vanopihwa Ndiro. kune vanoziviswa nokuti musha une varidzi Chokwadi. musha uyu kuti uvepo wakatanga nemadzitateguru Ndiro. muchiona kare paitohwa rukuvu tohwe vana Ndiro. honorongedzwa kuchikuva Ndiro. vaitireiko pazvinooma paya aiwa ndinochonjomara ndoti aiwaka mbwere dzenyu idzi ndodiniko Ndiro. hadzisi mombe dzemazhanga idzi Nano vana kune kwavakabva ava rinodavihwa kana usingataurire mahipe uchingokurukura rakajeka nevo vanochekesa nauwa Ndiro muchembere. Ndiri kuona ambuya vazukuru venyu vari kungonditarisa vakanditarisa kubva vatarisa kuwawa vakanditarisa kubva vatarisa kuwawa zviri kutaura kuti iwe Robert waakutaurisa isusu pano toda kunwa nekuita nekutamba handitika mashoko enyu ekupedzisira ambuya muchipa dzidziso kuvazukuru kuti zviri kuitika pazuva ranhasi nekukosha kwechikaranga chidoro riri pano ndeyekuti chi uyewo zvakare vari kunze kwenyika varida kuitirwa chikaranga chakaita saichochichi vangabatsirike sei? chikaranga ichi chinoitwa asi pane pandinokumbira kuti mundinzwisisewo pokuti pane mumwe wekuti parunhare unototaura achitotenda achitopupura dare uzoona homwe kuseri kuti handina chandinoziva Ndiro. zvinodaro nokuti pamwe vandotaura navo ndo vaita kuti zvivepo Chokwadi. vakakutuma kuti vanototaura unozodi paapaya wati komahwe akati abva kunani ko munhu anga achidzinhinga anga achitaura unomuziva here? Ndiro. rikaitwa vanodaro Chokwadi. sekupotera kwavarongoti vari kwamuri ikoko Chokwadi. iyo pamwe pacho rinobikwa saizvozvo ugutsikana nimona riri kutochema pane zvarinenge richitoreva tinenge tichipembera Ndizvo. kana mahwedu nechiti anokashihwa Ndizvo. harina kufumuka dare iri Ndizvo. rakatomirira nemivo muri masango Chokwadi. ndinotokurangarirai nokuti ndinokudai Ndiro. ndinotokukumbirirai nokuti makatikoshera Chokwadi. kuti tidye ndimi makati aiwaka zvirinati tigare musango Ndonzira. kuti tiwane kuombera Aiwa. chimwe chida teiparara tisingagoni kuombera asi nokuda zvinonzi chibare uchirere chigokurerawo Ndiro. nasi ndimi vari mumasango Ndiro. maita kuti titsvukire kudai Chokwadi. maita tikwanise kutsvaga rukwezawo Ndiro. maita tive neshungu yekugara pasi titsvage nhoroondo madzitateguro Ndiro. pamwe pachepotse ndimakatanga nazvo Ndiro. kwamaiva zvanga zvaoma Chokwadi. kwese mukaedza asi munoti bodo chirega ndicheuke kwandakabva Ndiro. Ndinotenda ambuya regai tipe vazukuru nguva yekudzana kunwa nekutamba kusvika mapopota mati aiwa izvi hazvichaita ndinoimba kuti vari kunze vari kukuteererai nevari kukuonai vari kudzidzawo zviviri kana zvitatu nhamba dzembozha nhare ndo dzatiri kunyora pasi apo kuti aiwa vane matambudziko anosangana nemidzimu vane matambudziko anosangana nechivanhu chavasiri kunzwisisa batai ambuya zarira masango vakubatsirei mashoko enyu muchionekana nevazukuru tichidzokera zvedu mubira ndeyekuti chii? ndingapedzisa zvangu ndichiti sango rinopa waneta
asi zvaunopinda musango rinopowa neta iri rinoyera, haridi vanotaurisa, vanotsoropodza, vanonongedza. Vakuru vakati nezvemeso muromo zvinyarare. Watarisa mapfekero, watarisa magezero, watarisa matambiro, kwagwara rovapa kurirwa iwe harina kukukoshera. Chaga chinokununura, chaga chinokununura. Pamwe pacho munotadza kusvika kwamunoenda nechiyevehwa, unogumbugwa unoenda usisina imwe nzara, chiringa uchatodzoka kudzokera kwawabva. Nhau dzemadzitateguru hadzidi kushoropodzwa. Zvibvunze kuti sei waitevera, wazoishoropodzere uri waifamba. Izwi riri pana mushoriwa. Teerera zano rebenzi uone kuti hauyambukerewe. Zvino akati gogogo iwoti unopenga, enda kunze kwomusha. Akunzi anopenga ndiani? Tarira kuti wangu uyu anzi ibenzi, wauya nei? Wandigashidzeiko? Chingaita upenzi ihomwe, asi kwete mawi, kuine kwaanoenda, kune kwaanosvika. Munzwisise. Ndizvo muchembere, nekuti mazuva aya kune kwaanobva, kusiri pahomwe. Pamwe pacho zvawaita gwara nditi zvamauya zvanaka, ngatichitigarira nokokoko, ini ndigarire nokoko paanosangana mashoko makukutu. Waita ruzivo wahupani, unoti ndinowana kwanotambura ukamuitirei. Nhau haisiyo kushoropodzana ndeyekusimudzirana, pandaresva uya unatsurudze tiende kumberi. Nasi ndiri kugona kugara ndega, mangwana ndinotonamiwa nendove nokuti ndiri kukwegura. Ndichotoda mubatsiri. Kunyange pandinohwereketa ndinotodawo mubatsiri okuti wanga wotaurisa. Ruregerero, ndinofarira kufamba ndine hasha. Amuchona chikunongedzerai, kukudai. Aunongedzwe usingadiwe. Handei kumberi rokususukidza ripasigare. Asi tasvika, asi kana vachidai ndinoti ndasvika, nokuti pane zvazvinoreva. Kufamba nhereka nhereka, kufamba kwekamba unosvika chete. Nhumbu inototanga kutakurwa, ugohwara, igokura, ugohwadziwa, ugobara, tigopembera, tigotambura, kusvika ndasvika pa. Mukamhanyira dzemadzitateguru idzi dzinokuremerai. Zvinofamba nhereka nhereka, kusvika zvaenza. Hazvivangwi zvepasi chigare izvi inhereka nhereka, tinosvika chete. Tenda ambuya, vazukuru venyu vazvinzwa, regai tidzokere mudariro tidzane tisati tasumuka.
Thank you.